Town here, Baba. My boy, and this will be a tunas bamda. Naona Kumira Pa Road kandikati pamwe muri kuenda kutawa. Handina mira muroad banda kamira kunze kwe road. Rutoita omedzi ndutoita hangu pana. Sorry yenyu mudhara. Hey, go. Nere naye wanate. Ayo. Saka muri Kumira Pa Road mchingenda kutawa. Noziyaka. Unoziya wanatete. Unoziya musaso daroba. Unoziya musaso daroba. Muri kuti mabreka anotengwa 10 cents ere motokara. Saka muri Kumira Pa Road pacho kana mchingenda kutawa. Saka munhu wamakamirira munomirira pa road here kana kuti munotsvaga munhu kwekumira iti kutaura ndikatoona vanhu vakamira pa road ndo mari yangu ka. Saka ndoti pipi mukuenda kutauna here hamusi kuenda kutauna. Saka muri kumirire pana. Mangwana ka hamumiri pa road pine mota tende kutauna. Munhu wamakamira imi. Ode kundijairira ba imi. Pine mota iwe pinda mota muenda kutauna. Sautiza uchienda kupinzira motokaro ndokubamura iwe pinda mota. Iwe shamani pinda mota. Tode kuita pinda motokaro. Mangwana mumiri pa road iwe shamani pinda mota ndokuvhara bama iwe. Pinda motokaro mukuenda kutauna kupinda motokaro. Muri kumira pa road muchimira pa road tikakuona tofungidzira kuti taona mari mimi muchingomirira kukomana ndi pa road situation. Kudai motokaro ndokubamura ini. Kunze mari yacho. Tati maenda. Iya, munomira pa road tikatokuona tototi taona vanhu. Mukomana wenyu wamukamirira kuti audze kuti ngatisangane kutauni ndatakurwa nemota. Iya. Kuchiita zvisingaiteki. Kungokude chete nepadhoi papa akaone zvacho. Apa kudikiba. Mangwana mumiri pa road kana musina rwendo. Next time pa road panomirwa nevanhu vanenge vaine rwendo. Wafonere kuti tosangana kutauni. Takutoenda kutauni izvo. Vacation.